Good morning, people. Live inononoka kusvika kwamuri. Inononoka kusvika kwamuri. Guys, chingotega vako ndione ndikurumidza kuti kuri kutonhora guys, kuri kufreeza. Kuri kufreeza guys, kuno kuri kufreeza kwete zvekudaro chaiko. Tonhora chaiko chaiko. Morning. Guys, dedzai vamwe guys, time chitega vamwe vauye tione, time chitega vamwe tione. Hasa ndaona kana comment kana one, alright, auya manje ma comment. Yes, bullets, uri sei ndakurova so. Armstrong zviri sei madombo Veronica Dzokoro. Epi Mwadzi, hanzi welcome. Thank you Epi. Thank you. Thank you Bimba Ikwenta. Kadzunga maikuda muri sei. Audrey tapiwa Sandra Ngoni Dzashe maswera sei hanzi yasvika live yanonoka but yasvika nguri ndabata neve ndichingoti live pasina kana chandiri kumboona tawanda katsande ndiri right hanzvadzi muri sei Terence Choko, how are you Terry? Uri sei Michelle D'Souza, Brandon Mkombaro. Oh, thank you brother. How are you Brandon? How are you Brandon? Manu undi grow jacket sha. Manu undi grow jacket, please bring me a jacket. Manu ndi grow jacket shamari. Uto yako ne jacket avana mira mushe. Iye kuchita member hii. Undi grow jacket, please bring me a jacket, please. Okay guys, I don't know network kuno kusha meno zviri kuita guys. Ameno zviri kuitika pa network. Izvo zviri kutonde iri haisi kufambisa manhamba ameno kuti ndizvo here ndikungona tiri 184 kuti ndipo patiri here kana kuti hatisi patiri here handisi kuziva. Haisi kufambisa manumbers. Haisi kufambisa manumbers. Primrose zviri sei Pretty Mvondla, how are you Ananyati? Good morning. Nay guys, anzifugai magumbezi. Alright, ndichafuga magumbeze but pandiri ndambokutaridza something. Yes, Sisi Grace Shuvai muri sei. Pane zvanoda kutaridza guys. Pane zvanoda kutaridza. It's part of the deal anyway. It's part of the deal, so andina choice as much as ndasingade kubuda panze. But mukutodaro guys, ndatobuda totobva kulab kunoita ma covid tests. Ndati ndinoita ma covid tests kulab. Saka ndatombobuda. Guys, tiri vangana apa? Handisi kuona ini. Tiri vangana because haisi kunditaridza. Achiworo for chumuri sei wongai mbawarira, how are you Nyasha Chimombe? Miriam Mutsau said Isa, how are you? Shumbres NK ku Zimbabwe kuri right. Problem ne kwakanaya zvokunaya zviya nezuro. Kwakanaya 4 hours non-stop rain. Animaona, it rained for almost 4 hours non-stop. Nasi kwakapenga kuri kutonhora guys. Kuri kutonhora singatomboiti. Kuri kutonhora. Yes, Amelia munaiwa. Amelia andina kuzanewe here kule china muntiwo. Hello. Ndiri Bobo muri sei. Right. So guys, tiri vangani ndiana ngani po number apa guys. It's part of the do. I just want to show you something guys. Ndoda kutaridza zvimwe zvinhu zviri panapa ndoda kutaridza. Tiri vangani handisi kuona ndangostikira pa number pa 180 ndo pakastikira. So I'm not sure tiri vangani. Amali yaungasagara kusenga irewe. Guys, ma comments nyani chatomaoni. Ameno zviri kuitika. Anyway, muri kundinzwa here ndienderere mberi. Ndipedze guys because ndapari kutonhora pakaipa apa ndakana jacket mai mwana. Pakaipa. Andina kana jacket kana juice. I just hope kuti mvura hainai at least tingopedza guys, network iri kunetsa guys. Network iri kunetsa guys. Alright. Regai ndikudze ndichidai so guys, part of the deal anyway anditi. I'm just praying kuti dei kukasanaya guys kuti function yedu ikwanise kubudirira. Anditi I'm just praying kuti dei kukanaya kuti function yedu iwane kubudirira because ikanaya guys tinenge titori pama 1. Tinenge tiri pama 1 kana kukanaya because kuri kutonhora one zvakaita denga. Muri kuona zvakaita denga rakasviba kutsvaka kutodza kuri kunaya saka handisi kuziva kuti zvichafamba sei but anyway tongoti God is in control. Chero zvaitika ndizvozvo would have wanted guys kuti muone zvinenge zviripo zvichitika zvese but weather iyi handisi kuziva kuti kuchanaya here kana kuti hakusi kunaya.
handiti maona ndo zvandisiri kuziva izvozvo because kuri kutaridza kuti kuda kunaya zvakasimba nezuro yakanaya 4 hours non-stop saka handisi kuziva guys kuti taisa hedu matents and though but munongoziva this event yanga yakamirirwa nemukobha yese yanga yakamirirwa negweru yese this event saka pachange pakazara zvokutoti handiziye kuti nemvura iyi vanhu vachange vakamira pai I don't know animaona I don't know but zvisinei guys kuya kwangu kunoku Gweru kunoku guys I was offered a place to stay anditika pano pandiri kugara anditika inonzi Suburban Lodge anditika inonzi Suburban Lodge kune vari muGweru I think most of you guys munoziva zuva asati asvika pandiri zuva ari kwaari asati asvika pandiri ari kwaariwo ini ndiri kwandiri handiti saka Suburban Lodge iyi zvandakaona nezuro guys mirai ndite makuwa mirai ndinde kure uko kusina madhuze kusina marooms mirai ndinde kure ndikudze makuwa ndakaona nezuro guys mirai ndikudze makuwa ndakaona nezuro asi ndinodzidzira kutaurira pasi ndingarohwe nemabodyguard guys nezuro handitika ndobva kwapinda convoy yemotikari iri kupinda ndikati komuta ari kupindirwa neconvoy asi papower yapresident zviri kufamba sei ndikuda zvinhu ndadomirira zve manje kwainaya guys ndaida kukutorera ichi live but manje kwainaya network yacho yanga isingatobati ndione kune munhu ari kuvhurigwa madhoo guys munhu achivhurigwa madhoo kudai so pari kuwaridzwa mazambia pari kuwaridzwa makapeti ndikati ndipresident cheta ndianongaitika zvikadai anomaona ndobva ndanyatsoramba ndakatenza chida kunyatsoona mai mwana ndobva ndaona vamagaya vachibuda magaya wakabuda mai mwana achibuda mota zvandakaona nezuro ka guys vakadzi vachita kupfugama pasi kunamata vasikana musanamate munhu imi musanamate vanhu imi namatai mwari musanamate munhu namatai mwari imi zvandakaona nezuro ndakahla nezuro vanhu vaita kupfugama madzimai imi madzimai munonamatira vari menyu kudaro zvandakaona muchitira magaya nezuro imi munonamatira vari menyu kudaro vachita kupfugama mai mwana vachita kurovera pasi nemusoro kudai so ndakashaya kuti ndodiko kuti muone drama raive pano ndakashaya zvokuita ndichati foni iri ngoramba ichingoti reconnecting nchida kuita live nchiti honai iri ngoti reconnecting ndakashaya kuti ndoita sei guys vanhu kuita kupfugama vachinamata magaya achivabata pamusana apa guys zvandakaona nezuro ini ndizvamunoita naimi guys kunamata munhu kudaro ko mwari muchamunamata kudaro rini iye mwari uyu pamunomunamata muri kudzimba dzenyu munombomupfugamira here imi munombomupfugamira here mwari uchu kana kuti munotinamata makamira bedu wechinjai maitiro imi chinjai maitiro zvandakaona nezuro kunamata amuka ndio inonzi idol worshiping yandakaona nezuro modza inonzi idol worshiping ndio yandakaona nezuro akuna respect yakadaro respect munopfugama kana chimhorosa even muchida kumhorosa papa venyu munotyora muzura handiti kunonzi kutyora muzura ndio respect yo kuzopfugama pasi mumvura imomo mupaving umo kupfugama kudai makaisa makumbo pasi muchipfugama muchirovera pasi nemusoro imi guys kwanaimi vanhu kwamagaya imi kwanai ndatigitaurire pasi kuti anozozviwa kana ndabva panapa mi panozona anozowa kana ndainda ndingarohwe nemabodyguard nekuti ndakaona mazimonya mazibodyguard memwana mazibodyguard mazimonya anga aripo akagadha munhu ungatosura warohwa handimaona ndingatorohwa so ndangoti ndikudze papo musadaro imi guys musadaro imi guys namatai mwari musadaro imi muta hamuna kuona drama ratakaona imi hamuna kuona zvandakaona imi mudza kunonzi kupfugama handisi kuta kudhunusa munhu akadhunusa pasi mukadzi mukuru kudai so kubvisa mazambia vachimwaridzira munozoti hana kubva uko kwakapinda kuningi kune kanichaenda nemuko kusvikira kurumu yake iri kuseri kwerumu yandakapiwa panapako handimaona munozoti hanambovhira akatsika pasi aitsika pamusoro pemazambia achiwaridzirwa mazambia vamwe vachiwaridza majuzi avo vamwe vachiwaridza mazambia vamwe vachiwaridza zvikapeti zvavanga vatoya nazvo zveredhi pakaora nevanhu apa imi vanhu musadaro imi zvakaipa saka guys ndakudza ingati ndakauya panapa in return isusu kana tifamba guys tinofamba nebasa nebusiness handiti tifamba nebasa redu handiti saka I'm also here guys kune vari kuda kuuya kuAfrica vachibva kunyika dzakasiyana siyana handiti muri kutsvaga accommodation ndikugara handiti panapa handika I'm marketing this place as well handika because ndakatonzi uyai panapa mumarketewo tokupai muchiona services dzedu muchidini saka ndo pandiri handika so far ndandakatarisa service yacho iyoyo kuti yakamira sei sebasa aiwa service yacho ndaona so far is excellent handachanda tindashora so far handina saka ndida kuti ndichitanga kuti kubva nemi kugate muchiona nzvimbo handitika handina chandashora so far everything is top notch saka kune vari kuda kuuya handika kuno kumusina pekugara iko zvino handiti musangowira nekuti musati kune maproblems emvura
mvura. KuZimbabwe hakuna mvura. KuZimbabwe hakuna magetsi. But panapa ndakuzviona kuti hapana mvura. Handina kuzviona kuti hapana magetsi. Everything zviri on point. Vane magenerator amazihombe. Saka magetsi akangodzima iwo anobva ita on. Unonzichi mvura vamene kuti zviri kufamba sei but havasisi kumbozviona kuti mvura hapana. And saka ndonyaya iripo. So guys, uchipinda right panzvimbo anditika this is the reception. And it's I left my ndakanganwa mask yangu, but this is the reception anyway guys. You can see ndo pacho apa patiri apa, this is the reception. Uchapinda nemi reception so that you can see anditika, and you get to speak maybe to the receptionist if she's willing to kuti akupe some details about their lodge. And it right saka ndakupinda anyway handina ngo covid zvota anditika morning right. See ndimi we Suburban Lodge. Tell us my best services and you market yourself. I've got more than 2,000 people watching you right now. Okay. You can't. Okay, no, it's fine. All right, it's fine. I wonder actually because I don't want to pass them my own. Of course, I will give my own recommendation and about the experience and whatnot and whatnot and but because exactly, you understand. So I just want to hear from the manager. Hands is it around about okay from town right. Kana uchiziva Gweru uchibva mutown you take the Shurugi road and it Pashurugi road and izoti ndingati ndepe chingani but unenge uri mu road ye Shurugi road and it uri on your right hand side. So but you can book on the phone. Cynthia, we can book, or you can book on the phone guys. Okay, can I muchika camera today? Just go ahead and wait and because ndiko nati muri kuichika camera. What my phone? Ko nati muri kuikwata camera. All right. So uchibva mutown unotora Shurugi road and it watora Shurugi road but it's on your right hand side but ndinyatsopika location ndingati papi chep pari kundiremera. After Senga roundabout, yeah. Uchibva pa Senga roundabout and second, okay. Uchibva pa Senga roundabout, second left to your right. And second, pane short dusty road karipo. Ndoko unopinda nako ikako. You can use that one as well. And it ka short dusty road karipo. Otora ikako kano kukevesa kofamba newe mkati kopinda newe kanoshuka newe muloji. Ndiona. Ndiyo roundabout Claybank. Okay, saka is uchibva pa Claybank yakutaura I think is the second one. Okay, and the price please. Oh, very cheap, very affordable, very cheap, very affordable guys. Barkuya manager mrewa so good price. Hey. And I know the place pari right. Thank you for backing me up, Pel. Thank you. And padora rodura padora urevi ni masha. Padora urevi ni iwe savana ndakabvunza savana inyika zvikani savana kuita 25 rand. Not 25 rand. 25 rand I think yakanzi mariko nema US dollars. 250 no. 250 $2.50. But I calculated it at 25 rand chiri one. Ndikati yo savana 25 rand.
plus inini ndakadya lunch chimwe chinodhura panapa chandakaona guys kapafia inini I always give you feedback chokwadi ramona sadza ndakadya sadza panapa karakanzi $20 sadza. That is, I calculated $300 and $20 was $300. I'm like, oh, Zaza, $300, Zaza, $40. Zaza, $40. But anyway, I'm very full chicken. I can't go to Cantimona. As per my salads, no, so you mam fungo with the Roma, onion, tomatoes, green salad. Serious, because the data onion, pepper, tomato, papi. I'm like, man. Hey, Mugat to say, papa. And it's munongo kuti vaya vataka vakamboya pano vaiadvertisa nzvimbo vakati pakati nepakati vanhu vakangochema ndo vari kudaro. Saka comment section iyoyo ndo iritori nepower because macomments vaya vanenge vachiverengera namacomments imomo andimaona. Yes, yasvika zvakanaka Sterek. Thank you very much. Thank you a lot. Yeah, I think so. Ndakatozoisa private wifi imwe amene Econet. Ndaona kuti hairi kunetsa. Ngechibhamba. Manager vedu vapedzi. Ini ndakuda kuti ndiende because ndinotori neprogram manje so. Ndakuda tobuda so manje ndinotora. Makazviona? Koma indiziva. Pandakadi? Oh, Kero! All right. Amuna chiningekere chikati so that ndingo auna chi ma price list ndingo ndangu kuseri kwese kunchiva udzandika pakanyorwa somewhere ndingotendera. All right, sharp. Manager vari kutyika kamera. I think havasi kupedza pafoni guys. Saka inini nichangokutodzai kwandoziva nditika ndoda kuti ndigadzire tibude hani muri kuona. So guys apapa marooms edu ka they starts from I think from here. Aya marooms aya guys ndo marooms aya akanaka standard rooms ari right zvekuti marooms aya handimaona ndo marooms atichaenda kwese kune marooms uko handiti and this is the kitchen handitika ndo kitchen yacho ishi handitika to those vari kuda kuuya who are coming here so I hope there are not people eating here handiti all right I don't wanna suda kuburitsa vanhu vari kudya handiti and this is the dining the kitchen ishi tisaburitse edu vanhu handitika this is the kitchen. You can actually see it handiti maona so ibuffet for breakfast you get it pamari yaunenge wakabhadhara handitika pamari yaunenge wakabhadhara you get to get the breakfast ipapo tichimirira manager ari kupedza pafone call. This is what we are doing so far. This is the place, right? This is the dining room. Atisi kuda kuburisa edu vanhu vari kudya so we will skip them and go to the other place anti muri kuona uko. This is the place handitika so you can come through ndikumirira manager vati vari kupedza pafone handiti and then there's this patio. I don't know what to call it, whether it's a restroom or it's a lounge or whatever. I don't know. This is outside whereby maybe you can just come here, chill, hantika muchona TV bora or something and it murimo muno makachila murimo muno handitika makagara muno and then kune marooms I don't know kune marooms aya anoenda akadai so uko achienda akadai uko handiti koita aya mamwe aya anenge ari kuside uko achinda akadai handiti right rigaitende kubhawa handizoti vavhura here rigaitinde kubhawa kwacho kwamuri kuda ndozati zhinji yenyu muri zvidhakwa muda kuenda kune doro rakanaka so let's go kubhawa and see. So kubhawa uku I think ndo kune swimming pool kune chichi kune what not. The place is beautiful guys. The place is beautiful. The place is magnificent guys. It's beautiful animaona right. The place is beautiful. Marooms esa he guys tenge tiri mumamisha imomo mumauswa imomo handiti tirimo imomo. Okay, so here as you can see it's written boardroom. I think there's a boardroom that side and kune mini suit iriko koita pagomo. I'm not sure kuti pagomo ndeipapi ndosana chida iwo manager vacho o apa. All right guys, so here this is the bar, right? Morning. This is the bar guys. We are here. This is the bar. You see it's very smart, very smart and classy
handikafoma standard kunoku kuZimbabwe. Aiwa, it's absolutely beautiful. And this is the bar, guys. You can come mosvigarira apa muri kucleanwa handitika mosvigarira apa, music iripo, the barman is there, doro riripo roti dhurei but riti anomaona mogara mese guys. You can sit pese pamunoda anomaona, you can sit pese pamunoda. Makadi hanzvadzi, makadi kwanzvadzi Savannah $2.50. Okay, saka Savannah is $2.50, guys. That is 25 rand. Savannah antika, and then mwerimochi saka toti ninge ichita mari aya madora ya, guys. Asiyana ma brand wana Viceroy gold $2 toti. Ko amarula imari toti. Amarula $3. Hey, yeah, inodhura. Asi kana muda kutenga ribhodhoro rese amarula. Imari bodhoro rese amarula. Do bawa it, guys. $20. Masamatoti anodhura than bodhoro. Alright, aiwa. Tichadzoka regai timbotadza vanhu nzvimbo yenyu. Tikudzoka regai timbotadza vanhu nda kuyawo ma holidays. Vapindewo pano kuti nemiwo muchengete mabasa enyu ndizvozvo. Right. Swimming pool, I think yangotena green because of the rains. Inenge sina kusukwa, but you are free to swim. Kana wauya unokwanisa kuswima antika yangoita green because I also have the same problem ne swimming pool yangu yekumba kana ikanayiwa kudai, so inotena green animaona. So this is the place, guys, ndopatiri. So vanoda zvegochi zvekugocha vaya antika apa ndo pamunogochera apa. This is beautiful, guys. This is divine. This is beautiful. It's a beautiful place. And murikona. So vanoda zvekugocha handitika pana hanzvadzi makadi kwanzvadzi. Aiwa tiripo ndimi munotigochera nyama. Pakanaka chaizvo. Saka moto yanti muri kutoona ka unotogocha ipapapa. Pari smart, guys, takatosa smart and niye covid. Ndiyatotarisa smart antika aiwa pano gocheka. Paka smarta, pakanaka handitika. Saka ndakudzai kuti along Shurugwi Road. Uchibva pa first roundabout yo chingobva pa first round and second dusty road to your right you turn and pane short gravel road iripo wopinda neyoyo andimaona, and then yofamba newe inonosvitsa papo inonzi Suburban Lodge. Mukatasa pa caption ndanyora Suburban Lodge. Right, takwenda pagomo, iri kunzi pagomo pacho kuti timbona kuti pagomo pari kuitwa nezvei. Andimaona timbona kuti pagomo pari kuitwa nezvei. Guys, indoda kutenda, guys. The place is beautiful. I actually enjoyed being here. Semuna ngakapiwa nzvimbo kunzi yamugare pano muchimaketa nzvimbo muchidini ewa. So okay, this is pagomo umumu, guys. You see this place now. Umumu, you can come and do my parties enyu. Kana wauya uchida kuita party yako, maybe birthday party, kana tukuda kuita something and any function wauya ndo unogona kubhuka oshandisa this. I think unobook ani yazoziya, but unouya umu ndo mamunoitira ma function enyu ndoti nezironda kwana muchitirwa birthday party yemwana. So I think you can use this place andika kuita birthday party. Animaona handi muri kuona amacomments asi kufamba hapana ndiri kuona, but chandoziva nchekuti muri ndichazoverenga amacomments maybe ndave pane network inobata zviri strong. Animaona so this is it. Regaiti vepo. Yes, mune mukomotso ndo muchifuti apo yakuda ndichinje password, ndise password rekuno ku boardroom. Handimaona yakuda ndichinje ndise password ku boardroom, saka manje zvakundinetsa ndimaona because kuchinja imwe kune password rako rema wifi yacho akawanda ndikainibotira kana mtuze ndoni vayatiza ndikasvika apa inoyatiza, guys. Inenge yakuda kubata wifi yako ndinayo hangu password yachona ndakapiwa password yachona, but kumboita zvokumuisa mapassword mawani ungasvikwanisi. Ndikaitinde uko kwanzi kukwai kukhomotso, gaitinde kukhomotso timbonoona. Gaitinde kukhomotso timbonoona. Gaitinde kukhomotso timbonoona. Guys, enjoy life while you are still alive, guys. Enjoy your money, enjoy your life. Muchiri vapenyu kufa kwakauya hauzikane kuti unofarini, hauzikane kuti mari yako kungochengeta pasi pepilo yo kana kuti account ichazoita sei. Saka zviri nani rather enjoy your what? Your money uchiri mupenyu. Kukhomotso yacho ndeipiwa umo. All right, legatishkepo. Gatishkepo. Gatishkepo. Pa khomotso inonzi khomotso ishi. This is khomotso. All right. Okay.
All right. This is beautiful. Saka indeni so guys, in case you want to come and drink makagara, makadzikama, antika makadzikama, makagara, makazvifarira mushikona, musingadi kuonekwa nevanhu, munouya mopinda muno antika munenge muri menyu mega, chingori chidiki chinzvimbo but munenge makatorongeka, and munotoya mopinda muno, muzvigarira muno. Mona moya mo relax makagara muno ya chakanaka ichi kwese ndisina kuchiona ndokwandefa kuya kusomwira kunoku kona asina kupaona naye but vakambonita to one vachifamba neni vachinitaridza nzvimbo yavo but it's just that kuti ndofana ndisiri interested nezvakawanda hanimaona saka iyo ndokhomotso iyo hanzi ko maparking place aripo kwandatanga kuenda aripo gate rakalokiwa. You can even bring your car inside here but gate rakalokwa manje kwandiri kwacho handona aripo, but you can see those. I also had schools when you kwese kuma parking place because unengori inside and it unengori mkati saka unogona tongopaka kwese kunoko kwese parking place dzakawandisa hadzipay ziripo dzakawanda maparking aripo mukunda wemofa aripo maparking akawandisa aripo uko handichaende guys because network inenge yakuda kuchinjwa password asi zvichinda kumberi kuseri koko let's hope kuti kwandoda kuenda kwenu nobata zvakare. Saka you come here, you enjoy your life uri muroom yako guys. Anomunzwa chanzi magetsi akaenda nezura naudzoka but hatina kumbozviona because we didn't see anything because pane masigenerator avanongota take over animaona anongoda take over. So we didn't notice anything. Hanoona tichinoita kadai saka na uine vana ndanotamba kumuzerere ruko iyo maswing ari kuseri komuri kumaona handi vanoda kunotamba ikoko ndichagona here kufamba miraito kuti inobata here network dzacho right. Saka uku guys takwenda kune imwe pakanzi conference room pakatonzi conference room and studio this side and saka takwenda this side kune conference room and studio. Let's hope kuti network haidi kuchinjwa guys. Moma makaivhura ndoreva yenyu yachera kuti room 8 ndokumbira ngopinda handina kusunungikwa kuna kugadzira kwangu sana chikumbira pinda menyu imomo umuda musina munhu mune munhu ndipei imomo musina munhu ndipei right. Takupinda in one of the rooms guys. This is one of the rooms here tikupinda and standard okay hanzi standard room it's just a standard room guys. This is just a standard room anomuri kuona this is just a standard room and it standard room is sakangodara ntika ndo standard room ish guys and it unenge urimo ndo standard room yacho ish. Toilet I think inenge irimo mukati. This is a locker where you get to put your things and then the bathing room is in there. And this is the bathing room. And right, this is just a standard room ish. Again, bona imwe isiri standard tione chiakamira sei mune kuvaripi vainda ndivangadzoka kwataridza imwe izi mamuka sei tamuka. It's nice, simple iri nice. It's just that inyaya kuti yakanaiwa inotena green hanomozviziya. Aya ndimamwe marooms aya guys, but I think ndofana kuti ndiuye navo kunoku ndo muna magaya umu mashuwa ndo muna magaya umu imomo ndo muna magaya umu ndofana kuti ndiuye navo kunoku at least tipinde mukati tione asiri mastandard rooms acho kuti anenge akamira seri gai ndimutsvage hanimaona madhamu wangu achindibatsira vaendepi varumu ichi conference room futi. Alright, there's another conference room as well for those who want to do zvada kuita chichi imwe ishi conference room as well ishi imwe ishi conference room again. I'm not sure kuti
pakamira sei. Closed on account of weather. All right, pavharwa because of weather kuri kutonhora. Mamuchaona but makavharwa because kuri kutonhora. Hanimaona hands on account of weather, that means kuri kutonhora guys. Saka ndo zvinhu zviripo izvi handitika ndo zviripo izvozvo kuseri kwandichasviki because ninge yondirequesta imwe wifi mai mwana password imwe wifi zvigona izvozvo. Ko mune mwe key here room isiri standard. All right. Nditopedza ndibude because ndida kutobuda. All right, aiwa ndinoda kuiona bana ndichoshoya kuti okay, mozodzoka mugadzira. Oh, I'm sorry. Aiwa, don't know what. Handi muchiri kuto cleaner. Nekuti kwangu kusati kwa clean ndatobuda musara moita ndabuda. And the staff here very friendly guys. One thing about this place, vese zvavo. It's like munenda training yekuti muvese shebuyere. Because mata training. Yeah, because aiwa mose zvenyu. Hai, mutita kunge takazwa na makore nemakore. Kuno ndo kuna baba. Ndo ana baba.